paimba yedu. Saka tinoda kuti vabate madziro vachiona kuti zvakasiyana here nepaipa pekutanga kana kuti kwete, vachibatawo zvakare mahwindo avo akaiswa, imba yapera. Saka sabhuku vari inini ndinopa kutenda zvikuru nechiitiko chakaitika muvhileji mangu. Rubatsiro irworu ndingati haruna kubatsirwa vakomana ava chete, asi rwakabatsirawo neni. Nokuti dambudziko iroro ranga riri dambudziko revhileji. Saka ndinotenda zvikuru nemi vanhu makaya nerubatsiro urwu. Ndichiti dei Mwari vawedzera pamuri kutora muchibatsira vanhu. Ndatenda hangu. Amen. Ndinotenda sezvo matidana kuti tive pakupedzisira kuratidza vakomana imba. Chandotenda zvikuru, ndinotenda mumwe wako Sishero anoberekwa nomwana wangu Patrick Changamire. Ndiye akakuita kuti uzive panzvimbo pano. Saka ndinoti dei Mwari akupai makomborero, uya awedzere mwana womukoma wangu ropafadzo rokuti akazara mwana ane njere dzakanaka. Zvisangoitirwe pano pedu chete, but nokumwe kuna vamwe vanoita saizvozvi, kunyari vakavhunika makumbo, kunyari vasina zviuruzheve, ngavabatsirwewo saizvozvi. Ngatiregei kungoti de pangu sengoma. Ngazviitirwe munhu wose. Haleluya. Amen. chitaurai ava vakanga varipo zvakare navo vane redhi mudhumeni. Taurai tinzweni. Ndinoda kupa kutenda kwakanyanya pachiitiko chakaitika panzvimbo ino, ndichitarisa dambudziko ranga rina vambopera nekuda kwevakomana vasingaona. Vanga vachigara panzvimbo yavanga vachingovega, asi kozvino vazoitirwa imba yakanaka pamuzukuru wavo Mbopera kana kuti Baba Franz. Chinhu ichocho chakandifadza, chakakamura mutoro wanga una Baba Franz. Ndo chokutanga ndoda kunyanya kutenda zvakanyanya mwana wavachangamire akafanana negondo rinoona kunyange chichiyana chiri pasi pemashizha. Akasimudza musoro wake akaona zvinhu zvakadero zviri munzvimbo, akaona kuti zvakanaka kuti pave nerubatsiro. Kusvika taona Sishero vakasvika vakaubatsira neruoko rwavo rune simba muina Mwari mukati. Chinhu chakadai chinofanira kunge chichidenha nzvimbo ino yose semamiriro ayo, nokuti vakomana vatove nepekugara, mutoro iwoyo watokamuka zvachose. Zvinhu zvakadai zvikange zvakadai sezvizvi zvoratidza kuti iko taitirwa rudo panzvimbo inei. Rudo rwakadai hakukwanisi kuitwa nemunhu anongozvifambira zvake asina Mwari, asi Mwari wakaratidza kuti ari muvanhu vake. Dai zvinhu zvakadai zvikaramba zvichiitika mberi nekune dzimwe nzvimbo sezvatinotombonzwa kuti pane pamwe pazvakaitika, kureva kuti mutoro uyu Sishero vanobata wakakura zvakare uchivadenha mukati meupenyu kuti munhu anokwanisa kubatsira. Neizvozvo ndoda kungovapa kutenda nekusingaperi muzita raJesu. Amen. Chokutanga ndoda kuwedzeredza kutenda nerudo rwakaitika pano. Saka ndanga ndichiti dai rudo irworwo rurambe ruchingoitika. Ndahwa kusungunuka nokuti muzukuru wangu uyu munhu ari ega, munhu wokuti izvezvi nguva yatakupinda inguva yekunaya kwemvura, munhu anenge achida kunoita mabasa ake kuminda. Saka nokufamba kwanga achiita achibva pano achimboenda kwana sekuru zvaitozomukanganisawo basa rake, asi nokuda kwokuti vana sekuru vave mukati memusha muno zvichamuitirawo nyore kuti akwanise kunge achiita mabasa ake ekuti akwanise kuriitirawo mhuri nana sekuru pamwe chete. Tinotenda. Saka Joyi wambotaura. Ndoda kutenda zvikuru sei kuna Sishero nebasa ravakabata pano. Ndaisimboona mavhidhiyozi vachiitira vamwe kunana Zvipinge, vachitoitira vamwe vachivakirwa vachiita sei. Ndikabatikana zvikuru tuko munzvimbo mandinobva zvazvakadi kuti ndivafonere vauye. Saka ndoda kuti pakutenda kuna Sishero vakagona takavafonera vakadaira vakati ndiri kuuya. Vana kutora nguva kuuya kuno kuGogo kuti vazobatsira dambudziko rava riri pano. Havasirivo vega vakabatsirwa. Kune mamwe 5 mafamilies akabatsirwa. Zvishoma zvinowanikwa
asiwo vanozama kuti dai vanhu mashamarenzi vangavabatsira. Toda kuvatenda zvikuru sei nebasa vari kubata mukati meZimbabwe. Dai Mwari angavakomborera, angavapa makombore nezvavanoshuvira mukati memwoyo wavo dai zvingazadziswa. Vasaitira isusu chete veGokwe, vaitire nyika yose, kunyange kubuda nekunze chaiko chaiko. Dai Mwari angavaropafadza. Ngatiisei maoko kuna Tete Shero. Ini ndonzi Patrick Changamire. Tinofara nechiitiko chakaitika panapa. Tinotenda sisishero mwana wekuvanhu wakabva kwaGutu. Saka Gutu yakakomborerwa itiye mwanasikana anoziva vanhu vanotambudzika munyika. Saka auya zvizhinji zvataurwa ticharondi zvataurwa. Tinotenda zvikuru sisishero nevanokubatsirai maweri wishazi kwamuri. Tinokutendai tasai basa ramaita. Dai Mwari akuwedzerei pamakatambudzika. Tinoshuvira nerimwe rigore tichitasa vari muZambia kana muTanzania toti tinovaziva vari kungobatsira vachienda homwe yavo ngaikure vabatsire zvikuru. Tichitenda zvikuru baba Francis unova muzukuru wanasekuru aya mapofu. Aifamba achinda uko tisi takaviga mai vavo tikaona dambudziko riripo rakakura. Saka Mwari wavanzwa. Ivo vaingochema asi Mwari waiziva kuti aiwa ndine vanhu vangu panyika. Ndio zvinotaurwa zviya neBhaibheri kuti wakandiona ndiri mujera hauna kundishanyira, wakandiona ndiri muhospitari hauna kundishanyira, wakandiona ndichishupika hauna kundipa chokupfeka kana chokudya. Zvino sisishero vazadzisa zvinorwa namagwaro. Ndinotenda hangu. Murambe makadero. Mwari akukomborerei. Rudo runotifadza, runonasenzira, runoita titerere nekuwa nemutsa. Mwari rudo, tiri vana vake. Mwari rudo, tifane naye. Rudo runotifadza, runonasenzira, runoita titerere nekuwa nemutsa. Ini hangu Sagogo Changamire ndinoda kupa kutenda zvikuru sekanziyo kandaimbaka. Kana usina Mwari haugoni kuita rudo. Mwari rudo runoitisa kuti munhu aite mutsa. Ndoda kutendai baba Francis. Ndoda kutendai nerudo rwamunarwo rwamaigona kufamba kamutunhu kakareba muchinda kunopa ana sekuru enyu chikafu. Isu tapafamba panhu patirwadza zvekuti tabva ikoko tazaridzwa. Tenda mashamarenzi nekubatsira kwamakaita muchiisa ruoko muchipa sekanziyo kandatauraka. Muchitumira sisishero vachiita basa rekuti imba imire iyo zvinasi tave kuone imba. Nhasi vakomana vave kupinda mba mao. Vakanibata neruoko runesimba. Vakanibata neruoko runesimba. Vakanibata neruoko runesimba. Vakanibata neruoko runesimba. Vakanibata neruoko runesimba.
Dai vanhu vose taite rudo ndo runongokurudzirwa, asi rudo haruiti kana pasina Mwari. Rudo runotanga kuda Mwari, then kana wakuziya Mwari wobva waite rudo. Saka tinoda kuzvitenda. My friend, my mother-in-law. Saka hatakwinda umukumba. Yeah!
Ini tinopa kutenda vanhu vese vatukanira pano kuya kuzotionera imba yedu. Chokutanga tinotendavo vachangamire, ndokozotendavo vasabuku vedu vanotichengeta mudunhu redu maikoni vaungana navese vaungana vauya kuzoona vaine kupera kwayo. Aiwa, tinopa kutenda kukuru. Zvaita guys. Takuinda. Tapedza basa takuinda. Wakaita. Saka tozoona. Chiuyai pamunamato vagai vatinamatira ava. Moda kundiona futi here? Hamuchadi? Aiwa, tingakuramba munhu arambwe. Munhu anorambwa. Chinamatai. Chitinamatirai nemashemarienzi vese vakaimba nevakwachangamira nehama dzose nemuzukuru wenyu nemukadzi wake nevese vanga vachibatsira kupa mvura nevanhu mabhidha akava kuzovaka. Chitinamatirai. Aiwa, ini tinodana Mwari nenhambo dzino. Tinomutendai vanhu vese vakabetsera pachiitiko ichi. Tichitenda vese vaipa rubatsiro, mashamwarienzi edu vaipa rubatsiro rwokusimudzira imba ino. Tinoziva kuti zvinhu zvakaoma chose kuunganidza zvinhu panhambo iyo yakadai, asi nokuda kwenyu Mwari makaedza kutungamirira namasimba enyu mukaratidza simba renyu rokudenga rinoshamisa. Izvi zvikaitwa nokuda tinotenda vese vaungana pano, tichitendavo navachangamire pamwe chete nomubati wedunhu redu. Aiwa, tinokutendai nokuungana Mwari akukomborerei kuzita rake tikurikudza kumativi mana enyika nokusingaperi. Amen. Aiko ndambotowa mumapikicha. Ndozotowa nevaviri ava. Ko ava vakati vava kuda kuwana because imba yekugara vava nayo. Tiani ava? Ndauda kuwana. Vakaita nepavakazana. Inini kuma monditendera kuti vanoona. Chiuya biri. Chapua huku. Icho. Vakachibata nevakari neziva. Icho. Yeka. No Brian aichabasa. Uchira zvewe. Iwe. Chapua huku mugokwe. Ikwe. Icho. Uma kuryiwa. Jadi chisungai. Sungai nero.